Panguva ine zvinoratidza kuti vanhu vakajamuka, resolutions they were passed during the last week conference. But zviri zvitagwa nevanhu unotoshamisika kuti vanhu confidence dzavari kuya nadzo vari kudzwa nepi. Inoda kuti vanhu vakajamuka vari kuti zviroto zvakanotaurwa neZANU-PF kwaMutare panguva ino hatizozombozviteedzera. Nzarambira mashoko afundisa vanhu zvinoratidza kuti vanhu panguva ino havasi kuda kujairirwa. Don't forget subscribe, like, on the bell icon. Gerina Mujati anyazozikanwa kuti is a ZANU-PF critic. Panguva ino is a Chigananda critic. Anodanyira achiti kuti Evening Zimbabwe, resolutions made at Mutare by ED's thugs, fronted by Ziyambi, Christopher Mchangwa, and the ZANU-PF cartel will remain zviroto. You cannot cash the people's will with empty decrees. You cannot bury truth beneath party slogans. Zimbabwe is not your fiefdom. It is a nation rising. The wind of change is blowing, and no courtesy conference can stop the coming storm. Zviroto zvemakava kujairira kunwa ropa revanhu. The people will speak and the revolution marches on. #ED must go. Ndomashoko ari kuda panguva ino yachitagwa naGerina Mujati. Aiwa, sezvamuri kuona maspeeches avo akachaja, havasi kuda kana kujairirwa. Vari kuya panguva ino vachiti aiwa vana Christopher Mchangwa, vana Muliswa, panguva ino munoonekwa kunzi nana Ziyambi kulegal affairs uko munenge muchiendesa ma-implementations muchisapota ma-resolutions, but panguva ino all these resolutions they're even against you. Panguva ino dynasty kana ikango atenewa, the top sekwe zvigananda ikasekewa zvairi kuda, all those people wamuri kuona vana Mchangwa nevanhu vese vari muZANU-PF, especially those who were chanting vakagara kumashure zvavo for the 22nd conference, you'll be left out. Hapana kana inch yeland yamunosara munayo kana cent ramunopiwa zvigananda zvezviita zvazvinoda. Panguva ino people they are just being deceived neZANU-PF but vasingazivi zvavo. Betrayal is coming. Mashoko ari kuda panguva ino kunyasoratidza kuti everyone mucitizen wese must be against zvigananda, nokuda kuti zvigananda zvagara zvinongozikanwa. Ona zvakaita VP Constantino Chiwenga, he was munhu angari very very close kune the president, but right now ona zvazvaita. What more iwe zvako just a ZANU-PF supporter. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi, au pina comment section medu za mafunguro enyu. So subscribe, like, chitomba bell icon.